Vadikani mfaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero chinozvarwa neMike Samba Show. Ndinoimba kuti muri kufara kwese kwamuri. Pachikuva chemhemberero tiri kurakidza nyika pasi rose kuti aiwaka kuZimbabwe tinavo vanozvigona, vanozvikwenenzvera, vanoita zvinodakadza. Vana vedu veZimbabwe kunyange muri uko neuko kumiriri kwemakungwa kana kuno kumusha kune rupawo rwenyu, tinongokudanai muchiuya naye. Asi hatigoni kupinda muchikamu chanhasi tisina kutenda dande mutande, nekuti ndo inotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana. Dande mutande inoita zvinogara zvakadaro. Nedande mutande zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Tisati tapinda muchikamu chedu, regai ndimbokuverengerai amunoti pachirungu macomments atakapiwa pachikamu chakapfuura ndina Captain Matimba. Inoi comment yabva kuna Justina Gadaga. Wakadiko Justina, tinokutenda inokutedza chirongwa. Hanzi zvinofadza chose kuteerera munani muchidanho chepamusoro kudai, achitaura akazvirereka asi achidzika, achinyatsotaura zvinonzwisisika panguva imwe cheteyo, achiburitsa zvakatsetseka zvikuru. Matigonera vamanjenjenje mese. Aiwa, tinokutendai, tinotenda zvikuru. Yechipiri yabva kuna Polite Powers. Wakadi yako Polite? Aiwa, isi tinotandara hedu. Hanzi makanyanya Captain. My wish is to board a flight one day. Aiwa, kasununguka. Enda unokwira flight inenge ichirohwa na Captain Matimba. Unoyu ndichiedza Clifford. Wakadi yako chiedza? Ndinoimba kuti uri kubwinya kwauri ikoko. Wow, what a smart, well-spoken and graceful lady. I think she has a teaching gift as well. So inspiring. We are proud of you, Captain Chipo. Havo vari kumakore, havo vari kumhepo. Tinoramba tichingovanamatira nai, asi zvakangonakawo shuviro dzenyu idzodzo kuti muda kuzombokwira ndege yavanenge vachirova ivo. Nhasi ndine chikomana. Chikomana chinoimba zvekuti unenge uchanyungudika nai. Vanotaura kachirungu vanoti unobva wamelta. Achakuudzai kuti anonzani nai. Kwabviwa kwakadii mwanangu? Kwabviwa kwakanaka chaizvo. Ndinotenda. Tinofara nekuti udzawo pachirongwa chenyu. Ndinotenda. Ndinoda kuti uzvisume kunyika kuti zita rako unonzani, nekuti toziva kuti mazita anowanda ka? Mazita anowanda kana tamuzvikona mukona wamatinenge tichinoshaura ndinenge ndichiitwa Nashizimu. But rekuberekwa chairo nditi Nashi. Ndo pakabva rekuti Neshi ipapo. Okay, wakatora pazita rako ipapo. Ndakangoti ndikatingotora parero randakapiwa ndibereke. Zviri nyore zvawakaita izvozvo. Ndinoda kuti undipe kanhoroondo kadiki diki kako kekuseri, nekuti ndoziva kuti unoimba. Ndinokuteerera. Ukaona takudaidza pano pachikuva chemhemberero watizunza. Saka wakutouya pano panorakidza kuti aiwaka kuZimbabwe tinavo. Ndizvozvo. Saka ndandichida kuti ndingoziva kuti zvakasvika sei pekuti wakuimba wapachikuva pastage. Zvakambotanga sei? Ndinoona sekuti chinhu chakangozvarwawo chiri muropa, but unenge usingatozive kuti chinhu chiri muropa. Handimunoona, ndaiti inini ndichifudza mombe ndiri kumusha kuHurungwe uko, ndenge ndichingoimba ndichirovarova zvangu kuti nziyo, but unenge usatomboziva kuti kune chinhu chinzi studio ka. Asi kakuimba kaingobuda kega. Even kwatainzi taenda kuzvimafunction. Inga mombe dzawaifudza dzainakidzwa. Saka zvakazoti taakuzouyawo kuzogara mutown, ndo patakatanga kuonawo vamwe vachiimba tichiteerera tichitoona kuti izvi zvinhu izvi ndo I think ndo kudivi kwandakaita sei? Kwandakarerekera. Kwakutoti mukuteerera vamwe ikoko ndo mukutraya kutanga kuimbawo uchiimba uzonzwawo kuti hakuna chinhu chinonzi studio. Ndizvozvo. Asi ndoziva kuti kazhinji dzimwe nguva zvipo zvatinopiwa mumisha yedu, pamwe ndisu vabereki neshamwari nehama tinohatatsondora
chipo chicho regedza kuenda kumberi asi dzimwe nguva ndiso zvakare tinochisumudzira. Iwo wakawana rutsigiro here nekuti tikamboti dzikei ndisingazivi pamazera enyu kakuimba kainzi ndezveurombe ndezveurombe inini panguva yandakatosumukira inguva yekutoti handifungi kuti pane anyone wekumhuri kwedu anga akazvitarisirawo kuti zvichafamba nenzira iyoyo. First song yangu yandakaita mukurumbira ndakaita muna 2013 inonzi Kuchibhorani. Panguva iyoyo kustudio taitoenda zvekubira-bira. Taenda kuchikoro todzoka vanhu vozongofunga kuti vari kupanza vari kutamba bhora nesu taita sei. Tatiza taenda kustudio. Chinoitika panyaya yekuimba especially munyika yatiri ino. Zvinhu magifts nematalents akaita seiwayo haasi magifts anokurumbidza kubatwa kana kunzwisisika mumhuri. Zvinozoti papaya vatozoona kuti wamanyisa kasongo kako kuredio, wamanyisa kasongo kako kutv, wotoona kuti uyu anenge ari kutoteererwa. Ndopatakazotanga takatozotanga kugamuchirwa nefamily ndatosvika kuzvivhitivhiti. Ndizvozvo mashoko makuku taisa asi pamukana unoregai titendemuri kuti aiwa mazviona makazozvigashiraka. Isusu regai titi kune vamwe vari kutarira vechidiki vari kukura, tarisai kuti mwana anofarirei, anoda kuimba here, anoda kuita nyambo here, anoda kuita bhora here, anoda kuvaka here, anoda kudini, nekuti ndima dzeupenyu zvino dzawanda. Kareko ndokwaive nemabasa mashoma ataingoti itai mabhuku hongu hatisi kuti mabhuku ngaasiwe nekuti anovhura mikana yakawanda. Wakaimba Kuchibhorani mukomana wemudhorobha. Zvanga zvaita sei? Hanzi chiine nyaya yekuchibhorani? Chibhorani mama yakangonangana nezvayaitaura. Yaiti ndichakutaimira kuchibhorani kana mvura yaenda. Ndakaona kuti mvura yaenda mazuva iwayo. Ende ndokwataitoswera tiri kuchibhorani tichitsvaga makoso. Ndizvo zvanzi ndichakutaimira rwekuti hanzi ndichakutaimira kuchibhorani nokuti ongororo netsvakiridza inorakidzawo chaizvo kuti vana vedu vazhinji ava havawanzoda zvokuita mabasa asi kana kuri kuchibhorani vaida kuenda because ndokwataitosangana. Saka panguva iyoyoyo ndofunga zvangoti siyane zvazvo nenguva yatakurarama izvozvo but Kuchibhorani riya 2013 ndaigara kuBulawayo. Ndokwandakangokurira muBulawayo mweya saka taitoona kutoti ndokamukana kekutoti mvura yakaenda toti takunochera mvura isi nesu zvedu tainotsvaga chi zvatainotsvaga zvakawanda. Aiwa kana pari but ndo mawiri akaita nziyo. Aiwa ndizvozvo asi hanzi nevanopa tsumo vanotaura tsumo vanoti hanzi ipapo pakunofudza mombe ndipo pakudzura wowa. Nekuti unenge waenda kumombeka asi unobva wasanganawo nezvimwe, wabva wasangana nehowa, wabva wasangana nederere, wabva wasangana nematowe. Ndizvozvo saka tinozvitenda chaizvo. Ndanga ndichiteerera imwe vhidhiyo yako yandibata chaizvo. Ndakadziteerera nziyo dzako dzakati wande sei ngatimbopindai mune inonzi mwana wangu nekuti chinhu chinonzi mwana chese tochiziva kuti chakakosha nekuti ndicho chipo chaicho chinobva kuna Mwari chinogadzikwa naMwari chaipo pauri. Chii chakaita kuti uimbe mwana wangu? Zvanga zvaita sei? Nziyo iya zvayakaitika ndeyekuti chekutanga inziyo yaisatofanira kutobuda kuvanhu chaiko. Ndakangowano ndakaitwa rombo rakanaka takakwanisa kuwana mwana musikana. Ini ndine vana 2, ndine mukomana maita basa. Ndine mwana wechikomana nemwana musikana. Saka ini ndaingonzi wakaita mwana musikana uchachinja. Mwana musikana chakuchinja. Ndakati anochinja ndorese ndagara ndingoriwo ndagara ndingori munhu anodawo vana vake apa. But zvine difference manje because mwana wekutanga mwana mukomana wechitungu mwana musikana. Zvine kamwe ka soft sport kazvinozono. Musikana ndiye first born. Musikana is second born. Zvine kamwe ka soft sport kazvinono kuisa mauri. Saka ndakangoti waita mwana musikana. Ndaenda kuchipatara pabe taona kuti mwana musikana mafaro wacho. Saka mukufara imomo ndomukuwana motivation. Ndadzoka kumba in studio yangu iri kumbaka. Ndadzoka kumba zvangu ndakuti rega ndinyore song. Ndapinda mu studio ndaimba ndaita sei. Song iyo yanga isingafanira kungobudzitswa. Yanga ingori song yekuti ndaiteerera zvangu namadhamu tiri pandeni.
mumwe musiwo zvangu ndichitongotambirawo paTikTok ndakati arega ndiposte kavidhio aka ndine mwana wangu saka vidhio kacho kanga neaudio yeye kumashure ndakanoiposta kudai so nyika yese yakanonakirwa nesong ndakutoipuwa pressure yekuti song iyoyo ngaibude comment section yese yakazara buditsa song even vekuma-radio vakutoitsvaga isati yabuda ndokuzobuda kwayakaita song iyeya but yanga iri sisiro song yaifanira kubuda but yakainspire nemwana makorokoto chaiunoziva chimwe chandifadza nehurukuro yako uri baba vanodada nemhuri yavo ndizvozvo nokuti ina handanga ndisina kumbobvunza kuti nokuti zvimwe zvandinofunga kuti pamwe zvingamanike ndinoda kuti zvibve kwauri asi apa wataura kuti rwiyo urwu rwanga rwakaimbira mwana aiwa even kana vanoiteerera chaivo vanoinzwa kuti ine zvayakatakura so zvinoita kuti even unogona kuchema wakaiteerera hazviitike izvozvozvo zvisina personal experience yakabatana nazvo ndichiona mufananidzo ndichiona akabatwa unoziva tese tiri vana maika zvinoti havana gogo saka unoziva kuti kana wagogo manje rudo handizoti Mwari vakazvigadzira sei vana vedu kakuoma katanga takaita nevana vedu kanozonosunungurwa zvese zvataimborambidza vana vedu kuti hakuna kuita soiwe kana vari vazukuru ita kuti vasiyezvinoenda mune vazukuru kaimandi ndine vazukuru 5 muzukuru wangu mukuru akatograduata mwedzi 2 yapfuura saka munenge muine twenyu vazukuru ndine 5 vakomana 2 vasikana 3 aiwa makakomborerwa aiwa tinotenda Mwari ndakaona imwe nziyo yako wakaimba nanyasha mune ukama here nanyasha munoda kunge munoimba zvinoda kufanana mune ukama here kana kuti ushamwari hwenyu kana kuti ndo chitaira chenyu aiwa nanyasha ushamwari nyasha ndane time tingozivana saka zvanga zvitori nekachemistry kakemistry kamunonzwa kari padziyo yatakaimba titese takanodai so takanonyatsopindana zvakanaka asi hazvina kungotangira panziyo iyoyi zvakatotangira kumashure kuti taitogara tichifonerana tichitotaura pafoni tiri shamwari kubva kudhara but tanga tisatambotaura nenyaya yekuti tingatiitei nziyo tese pane imwe yandakatomboita kumashure uku yaaifunga kuti ndo paaifunga akaita sei akapinda ipapo ndakati ndatopedza nayo tatobuditsa vhidhiyo hazvichaita saka ndakazoti mumwe musi ndiri mustudio zvangu ndichirekodha ndichiimba halfway through the song ndakati iyi song ishi ndakaisa nyasha zvinogona kunobuda zvakanaka ndabva ndamutumira ipapo ndipedza ndamukandira song zvakanzi iyo song iyi yakapenga but hauna imwe here sokanzi hauna imwe here yanga ndikandire chii ndakati alright ndichaona kutamba but ndasingamukandiri 2 days later ndibva ndifonera kuti iyo song yakapenga shamwari mina nditoenda kustudio izvozvo ndinoirekodha ndopakazonoirekodha tairekodha kwakutoita vhidhiyo tatutsa but ini nanyasha tanisati tasangana yanga ingori vana vanyamunhu chepafoni ndiri kucanada yanga ari kuno tingotaurawo pafoni but zvakabuda zvakanaka ndikuona kuti vanhu vari kuigamuchira vadiwa vatariri nevateereri muri kuona kaukama kanobata ukama hwekunge rupawo rwenyu ruri rumwe chete mumwe ari kucanada mumwe ari kuzimbabwe kungoti tiri vana vekuzimbabwe aiwaka mushonga nhaye honai kudanana kwavakaita honai kunzwanana kwavakaita honai zvavakazoburitsa iwewe neni tinogona kuzviita nekuti iye zvino vanotaura vanoti nyika yese pasi rese rakunge dunhu rimwe chete ndikabwereka kachirungu the world is now like a global village saka chaitika uko saka ngatiregei kuti uri kure nyika yanhasi haina kure ndosaka tichingoti tinoita zvinhu zvedu pamwe chete ndiri kuona imwe yakanzi shaa ngatiipinde itinzwa iyo inonzi shaa ndiyo yaitoda kupindwa nanyasha ndo yaanga kati iwe song iyi ndaifarira ndipinzewo pasong iyi but
isusu manje neproduction nekunobudisa song iyi tanga manga mafamba muzvinano saka zvangu zvakusaida padi inziyo dzandinonyora zvangu vanhu vese varara ndakadzima malights ndiri mustudio ndichinyora makanyatsoiteerera muona kuti inziyo yakadzikadzika dzinombobva kupi ngatimbodzikadzika inayo wakati uri kuti pasong yekuti sha inini ndaiti ndine tsamba yandakanyora yandisina kuzotumira ndakaiona uchiinyora imimi zera renyu kana kuti generation yenyu yanga iri matsamba irimi yanga iri generation yematsamba tainyora tsamba because tansati tane mafoni unoziva kana wakwegura zvandakaita kudai hauchaziva manje kuti zvakachinjira vetsamba ndevapi vemafoni ndevapi ndizvozvo but idea yesong iye yanga iri idea yekuti not necessarily kuti tazonyora tsamba physically but idea yekuti zvoni shy love handi unogona kuti uri muraini uine munhu waunofarira but nekutya kumuudza kuti ndinokufarira zvinogona kuzongoperera mukungomufarira but zvisina kutaurika ndo concept yanga iri pasong yekuti kune vanhu vakawanda vane vanhu vavanoti ndine crush naye zvamanje manje ndoti mashoko tinenge tichishandiswa kunzi crush yangu saka unenge uine crush nemunhu but zvichizovhundutsa kutaura ndizvozvo dzimwe nguva ikoko kwacho kwaunenge uchiita chidaka-daka chekuda munhu pada kwakasungwa neutare pada kwakatoiswa ruzhowa ndizvozvo asi moyo mutika isusu panguva yatakakura kaisu handizivi kuti zvachinja here manje but kutoenda kumba kwemusikana kwairovesa iye nazvino kunogona kurovesa kunogona kurovesa zvinokuenda kuti saka ndopataitaimira kuchibhorani pai saka zvakanodaro saka irudo rwekuti une rudo nemunhu kana kuti une kufarira kwauri kuita munhu unogara uchitoona but hausi kukwanisa kunge uchimuudza ipapo pawataura ipapo tinoona kunge mhuri dzinotiomei hadziome kuti vane utsinye aiwa mutsika dzedu nemagariro tinoremekedza zvino chifunga kuti mukangouya pamba pemusikana unoda kutaura naye bherevere kana iye musikana wacho woenda kuvakomana kuye bherevere zvozorega kuzobuda zvozoita nepamwe zvozodi aiwa hazvisirizvo saka mukaonana zvenyu kuchibhorani kana mukaonana ikoko imimi rudo rwenyu ndo runopota ruchikusebedzai kure mune makona kuti rwakwana here kuti tichienda kwana tete rwakwana here kuti tichidi izvo zvinenge zvakanakawo asi kwete kuti vabereki havadi hapana mubereki asingade kuti mwana wake awane shamwari kana zvichigoneka asi hatidi kuita kakumanikidzira kai ndizvozvo but muchiri panyaya iyoyi yamuri inini ndiri yatinogona kuexplaina as interracial marriage inini mudzimai wangu murungu takanosangana netuma challenges itotuti pandakasangana nemusikana wangu kuchechi andika akati isusu vekumba kwedu inini kana ndakufarira vanoda kuti unge uchitambira mudhuze kuti vazive kuti mwana wavo ari kumboswera kupi uye ari kuswera nani ndizvozvo inini handasina kuzvijaira saka unoona kuti mukuzivana kwataiita inini ndakatozopedzisira ndazikanwa kumba kwavo iye asati azikanwa kumba kwedu because ndakamutaurira ndakati kumba kwedu vanoda kuzokuona taziva kuti ndo direction yatakufamba nayo ndeiyi ndizvozvo vanhu vese vane tsika dzavo nemagariro dzakasiyana ininiwo mukwasha wangu mukuru wemwana wangu mukuru murungu anotonditi Rebecca kana achidaidza baba ndoti Arnold how are you this morning tinozvinzwisisa asi tine mumwe mukwasha mupamombe vanotouchira ndizvozvo zvinotisiyana kuti makadiko mai makadiko saka ngatiremekedzei tsika dzevanhu vakasiyana nekusiyana kwadzakaita vanorora ngavarore vasingarore ngavapiwe ring ngatiitei zvinodiwa ikoko asi tinokukorokodza
chaizvo kuti wakatiunzira muroora wakatiitira zvakanaka. Tanga tiri kuno last year navo ndakavaudza kuno kunana mbuya. Zvakanaka fana. Takatenderera tichienda takati ngatimbosvikei kuMbare. Ndizvozvo vachiona kuti kwese. Ndinovimba kuti wakaendawo kana kumapopo kuVic Falls. Takasvika ikoko but even kumusha chako kuHurungwe kwandirobva. Ndizvozvo. Takaenda. Unoziva kuti zvandinofarira vanhu vatorwa ivava. Dzimwe nguva unotoona kunge vane rudo runopfuura isu. Nekuti vanoda kuona nzvimbo dzatinobva, nzvimbo dzatinogara, asi vanoremekedza. Vanoremekedza munhu wese nekusiyana kwake. Ndakaona kuti wakaimba naNyasha apa. Saka indongonzwa vafana vachitaura kuti inonzi collab. Ndizvozvo. Inobatsirei munyaya dzedu dzokuimba idzi? Dzekuimba kazhinji kacho ndingangoti zvakasiyana siyana. Dzimwe dzenguva unogona kuita collab nemuimbi achiri kusumukira ari pasi pako. Izvozvo zvakanakira munhu wauri kutraya kusimudzira. Dzimwe dzenguva toitawo collab nemuimbi tingangoti pakati. Tingori pamalevels akangoenzana. Saka kusumudzana nekugadzirisana nekubatsirana kutapana zvipo zvakanodaro. Ndinoona Nyasha ane vanhu vanomuteerera. neChizimuwo ane vanhu anomuteerera. Saka tinenge tichisanganisa vateereri zvichinokudzawo. Asi nyika yako unoida watoitora sesene manje. Aiwa bata kumba. Ndinozviziva kunyange uri kupi vanhu vazhinji tinombobvakacha kuenda kwakasiyana siyana, asi unongofunga kumba. Ndaitofunga kuti ndichadzoka kuzoroora kuno, asi ndakazongobatwa ndisati ndabuda ndobva ndasangana nemumwe wokuti difference yacho, difference yekuti ndataura wekumusha newekuCanada handina kuzomboiona. Aiwa, ndizvozvo. Nokuti kana munhu achinge ari murudo haone ruvara, haone kala. Ndizvozvo. Indonzwa mukwasha wangu achitaura izvozvo kuti I don't see color. Ndinotoshamisika dzimwe dzondokanganwa. Hautombozviziva. Ndototi ndasvika vanhu vakuti akawarisi murungu wako, ndoti murungu wako iwe unongochitongomuziva kuti ndivadzimai vangu. Izvozvo zvakangonaka. Kana vanhu vangodana ngavadanane. Vadiwa tariri nevateereri ngatigashiranei kani tiri panyika imwe chete yatinogovana nemhuka, yatinogovana sevanhu. Saka kana mwana achinge awana waanofarira, isu chedu kugashira nokuona kuti ivo vari kudanana here, nekuti iwewe nemumwe wako ndiwe unotungamirira mhuri yekwako kuti ndazviwanira kana kuti ndakazviwanira. Kana imimi mukarakidza kuti hamuna kuwanana, mazviruzisa ipapo. Wataura zvokuimba kuti dzimwe nguva ndoimba usiku, dzimwe nguva ndakadzima magetsi. Ndinoda kubvunza mubvunzo muviri. Chekutanga, unorotswa here? Noti vamwe vanorotaka. Unorotswa here kuimba ikoko kuti nhasi ndazorota zvikadaidai zvikazodai, kana kuti zvinhu zvaunongowana unozviwanepi? Ndinoona sekuti inini chekutanga ndingangoti handirotswe, asi ndinoona sekuti dzimwe dzongoroboti dzinombofungwa isonge yandakarota here, but ndinozvikanganwa manje izvozvo. But chikuru ndechekuti inini ndinoimba kazhinji kacho nezvinhu zvandinosangana nazvo, whether personally inini pakurarama kana kuti zvandinosangana nazvo mukufamba, zvandinoona vamwe vachisangana nazvo. Saka ndinoimba nezveupenyu, ndinoimba nezvemakuriro andakaita, ndinoimba nezvandakadzidza ndichikura kubva kuchikoro muno muZimbabwe. Saka hazvina hazvo kurotswa stereki, zvinoinspaiwa nedaily life iri kuita vanhu muno. Ndizvozvo mararamiro iwaya anoda kuramba achingosumudza. Handi munoona kuti zvinonosvika kuzvogamuchirwa because ndinenge ndaimba nezvavari kusangana navo. Ndizvozvo mashoko makukuta uri kutaura. Ndinoona unoimba nemitauro yakasiyana siyana. Unomboimba Chindevere, oimba Chishona, oimba Chirungu. Sei zvakanaka kupoteredza ndudzi dzaunogona kuburitsa? Chandakaona ndechekuti pandakatanga ndaingoimba neShona, wotozoona kuti vateereri vawanda, but mukutenderera umo kune vamwe vanenge vakubvunza kuti ko takanzwa kuti wakurira kuBulawayo.
Shavela. Kunishona here. Uyashavela. Ushabele. A1. Yeah. Ati munoona. Masitando. Stando. Saka ndo patinozono try kuti tinge tichibatawo vateereri vakati wandei. Zvakanakira izvo kuti atiite kunge tiri kusarura. Pakunoimba apa kana tichikwanisa kudai kwanisa kurova neFrench chaiyo. Mungadai muchinzwa. Aiwa ndizvozvo. Zvakangonakira kuimba ndezvekuti kana munhu oimba unongoona kunyange vasinganzwe kuti zviri kunzi vanenge vachingogutsurira vachibvunza vamwe kuti ko zvinotozviita sei kunozvoita sei. Pane rumwe rwiyo rwandakada chaizvo zvakare rwawakaimba ndofunga tamborutaurwa rwanyashanhingi Davis komoyo moyo inziyo yandakaimbira mukadzi wangu chibaba inziyo yandakaimbira mama because vanenge vachiona akati chiimba wozonzi ko inorevei ko iyi anenge ko hausati unombondimbiro yangu sei but ina ndakuda kumirira kutanga ndabvunzwa because ndaizviona kuti dzimwe dzenguva ndo kwazviri kuenda saka isongo yandandakangoimbirawo mukadzi wangu yakanyangangangonana namukadzi wangu but obvious ndoziva kuti mukuimba muno kuzobudisa nziyo vamwe vanenge vakuishandisirawo vachidedicaterana ndizvozvo vadiwa tariri nevateereri ndofunga muri kuzinzwa zviri kutaurwa panapa natinashe Nashzim kuti akaimbira muri kuona akaimbira mwana wake akaimbira mukadzi wake akaimbira ini nemi tese ari kutiputira hero jira kufuka kana kuwarira tiputirewo munziyo dzenyu dzese sezviri kuita Nashzim. Ndinoziva kuti ndine mibvunzo miviri yandinogara obvunza kuvanhu vakawanda asi ndandichida kunzwa kuti iwe unofungei pamusoro penyaya yemadrugs. Madrugs arwadza kwese kuZimbabwe nokupoteredza. Muchidimbu unofungei nenyaya yemadrugs? Ndingangoti chekutanga chinhu chandakavhunduka kubva ndichikura. Ndiri munhu akakurira mumhuri yanga iri strict nyaya dzekuenda kuchechi. Ndakangokura ndichienda kuchechi nanhasi mhuri yangu ndinoendesa kuchechi. Handisati ndambonwa doro kana kubata zvinodhaka upenyu hwangu hwese. Handitozive kuti makorokoto taura zvako asi wasvika pakadzama inini handizive kuti doro rinotesta sei. Handizive kuti zvinoputwa zvinotesta sei. Handisati tese namanager wangu ndo mafambira takakura tese shamwari yangu. Saka hazvisi zvinhu ende taizviona hakusi kuti mumhuri medu hapana kana akambonwa doro. But zvinhu zvandaiona kuti zvaizonokanganisa vanhu either mumafungiro kana kuti mukushanda zvinhu zvinonokukanganisa kukanganisa utano. Saka hazvisi zvinhu zvandinokurudzira kuti zvinge zvichiitwa because kazhinji kacho vanhu vanotaura kuti hanzi even wakanwa but uchinwawo zvinhu zviri moderate kana kuti chii but dzinozongonopedzisira zvachi ndizvozvo chaizvo vadiwa tariri nevateereri muri kunzwa mashoko echenjedza neudzami. Iye haana kumbonwa kana doro asi kana muchimuona anongofaraka nokuti vamwe unonzwa kuti nechida kuti ndingogonoka kufara so zvinofarika musina kudhakwa zvinofungika musina kudhakwa zvino mukaona makutotanga madirwawawa muinjini kuti mufare mudiduke zvinozofamba zvakanaka. But mama makamboona here kuti even chaivo vanorigadzira iro doro racho havasati vambori advertisa nemunhu akarara pasi ndizvozvo ende ivo vanobva ende havanyari kutauraka kubva vataura kuti doro iri haridi kutuzofambisa mushini haridi kuti uzotyaira zvino ukaona chekudya chinoda kunzi izvi rega aiwa isati inini pandinodya sadza chaipo rinenge risina kunyorwawo nziri sadza kwarorova usadhiraivha otoona kutoti ichi chikafu chakanaka ichi ndizvozvo mashoko makukutu asi vanonwa hatina hondo nemi kana manwa musadhiraivhe motikari kana manwa musashandise mishini kana manwa musaite hasha munokuvadza vamwe itai zvamunokwanisa
asingazvinge zvakaitwa. Mubvunzo wokupedzesera, social media uye unoseiwe social media ndo yaita kuti tinge tichizosvika pano patiri, ine zvayakanakira but ine zvayakashatira zvakare. Inini pandakangozoziva ende ndaitoishandisa social media ndichiishandisa wrong, not necessarily kuti pane zvandaiita zvangasingafanira kunge ndichiita, but ndaishandisa iri platform yekungoposta mapicture. Ndakatozoona kuti haizi riro basa rayo. Social media is a tool, ende wakaishandisa nenzira yainofanira kushandiswa nayo zvako zvinokufambira zvakanaka. Handimuona ndiri panapa kudai so ndakabhukwa back to back nenyaya yesocial media iyoyo. Saka pandakangotanga kuti guys vandoshanda navo izvi ndo zvatakushandisira social media, takaishandisa for the right reason and zviri kutishandira. But wakaona kuti wakatora social media wakaishandisa for the wrong reason hazvizoningiriki. Mashoko echenjedza zviri paviri. Zviri paviri, banga ranyemwe rinocheka nekwese kwese. Ukaishandisa sekutaura kuti kana nasi zvakanaka inokunakira, ukaishandisa zvakaipa zvinokuipira. Mukupera vanhu vinoda kuita semufundisi anoparidza anotaura kafo kuti ragai ndakupedza ndipewo aiwa no. Ndingangoti chekupedzera chandogona kutenda kazhinji kacho ndevandinofamba navo vanenge vatondiunza panapo management netimu rangu rese, vanhu vari kuita kuti basa racho rifambe zvakanaka ende vari kuita kuti kwandinoenda ndinge ndichibwinya. Ndinoda kukutendawo chaizvo. Iwewe ndanzwa chidakadaka. Inini basa rangu nevese vari kuona vari pano timu yangu, basa redu nderi kukurudzira mitauro yedu yese iri 16 nekuvandudza tsika dzedu nemagariro. Asi ndabatikana nekuti vamwe vanoti kana vobva kumiruko vane vakasunga muno vasisagone mutauro, asi ndiri kuona uri kutaura mutauro zvakanaka, uri kukwenenzvera. Iwe rega ndimbokupururudzira nziyo dzako, kaimbiro kako, kaitiro kako, kafariro kako. Aiwa zvinotendwa. Aiwa tinoda kutendawo vateereri vanotiteerera, vanogamuchira mimhanzi yatiri kubika, ndo vanoita kuti zita rirambe richisimuka. Nemiwo munoramba muchitisheedza kuno kumaichisamba show zvamunoita. Anamboziya kuti ndingaqualifya kuti ndinge ndichigara nemi pasame table takadai so. Wandiwango chiri chidiki zvavakautaura kuti wakandoona ndiri paTV chiri chidiki. Saka ndiri kukudhonzaika ndikukudzidzisana kwekuti aiwa kurai muchita zvakanaka, muri kuzviita zvakanaka. Ndinokutenda Mwari. Ndinoda kukushuvira rombo rakanaka pabasa pako. Ndinoda kukushuvira kugara kwakanaka nemhuri, usakanganwe kwawakabva, mumvuri, mudzimu weshiri uri mudendere. Aiwa maita basa baba tinotenda. Vadiwa vatariri, katigone kupedza asina kuimba ndingaite mezindi. Imboimba ngofunga karwiro kamwe chete nai. Kamwe chete andika nokuti chiringazi vachia. Mandine flu but andishaye 2 lines dzandinokupa. Yo flu ndo inotounza kamwe kaka. Ndebvudzira kaerera kungeza mbeziwo, uri kupenya kumeso kungengiroziwo, shandiwe wandinopengana ende uri kuimba zambezi ndakabva ndaona vachidai. Ndizvozvo vadikani vadiwatariri vaterere, kana zvinonaka nhai zvinopera munongoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show. Chiringazuva chaiye chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, asi hatigone kupeta tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vatipa masaisai ekuti tigone kutandadzana. Maisamba show is powered by dande mutande. Nedande mutande zvaendeka, chiringazuva chiye chabva chatsvuka chikakwata. Ndino wenyu Dr. Rebecca Chisamba.